Mari? Mukadzi akaroorwa sho. Ane murume wake. Anze ndito nemapapers emurume wacho aindisa nembo. Ndinawo panapa zvokoti. Ane murume wake anzi Movini. Kurati pamukaramba naye makabva adzokera kuenda kurume. Akadzokera ndakaroora mukadzi ane murume wake kudhara. Handiti ndosaka ndisina kugara naye. Ndabhadhira mari yandikabvisa 3.5 iyo handiti. Abva adzokera nokuti murume wacho following day akatanga kufona achiti ndoda mukadzi wangu nevana vangu. Iwe unongotora mukadzi wangu ndibva ndavabvunza. Ndikanaona tete wacho apa. Ndimuchita. Andiroora ndopakatanga kundichinjira kuti vana vako ngavaende nababa vavo. Rizo ndakasununguka. Ndakadzisa izvo rangu pasi ukunyatsonga zvanotaura. Ndokaucha iyi. Wanza saka ndikuti mari wakabvisa kwacho zara 1400 zvimana. Wanza pa 1400 iwe wakagara nemwana mumwe. Wanza kushira. Mairara mese iyi. 2 weeks. Nyange pari pa 2 weeks paukuziva wairara naye. Uchitomusandura uchimubvisa hembe. Muchibvisana hembe muchirara mese. Naye wairara naye here? Wangu for 3 months. Kana akati 3 months kana akati 2 weeks zvese ndikusvigamuchira asi ndati wairara naye Wangu aikuitira mukati imomo. Welcome to Cherima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Cherima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Cherima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Mukadzi akaroorwa sho. Mari? Mukadzi akaroorwa sho. Ane murume wake. Anze ndito nemapapers emurume wacho aindisa nembo. Ndinawo panapa zvokoti. Ane murume wake anzi Movini. Kurati pamukaramba naye makabva adzokera kuenda kurume. Akadzokera ndakaroora mukadzi ane murume wake kudhara. Handiti ndosaka ndisina kugara naye. Ndabhadhira mari yandikabvisa 3.5 iyo handiti. Abva adzokera nokuti murume wacho following day akatanga kufona achiti ndoda mukadzi wangu nevana vangu. Iwe unongotora mukadzi wangu ndibva ndavabvunza. Ndikanaona tete wacho apa. Ndikainaona tete wacho ndakakuti zvanzaiva vakarambana kuti murume wacho anongoramba kurambwa chichi anoramba kukuro chichiva kundizo ndikati handichanzwisa. Ndikainaona tete wacho kumba kwako. Unoziva imbonyara. Unoziva ndikavazotaura ndichiti pandapinda muno munofanira kunzwisa language dzangu ndazotaura ini manzi munofanira kunzwisa language dzangu ini ndiri straight kana ndichitonga handina enda kusaidi kwako ngowagara ndiri straight kana ndichitonga nyaya handina favor ndinongotaura zvinhu straight. Tabva kudaro ini mubvunzo wangu auya akasungisa kuti aoda kusungisa fogeti mupangure. Inini mwana wemukoma wangu handisiri ini ndakadya mari. Munhu akadya mari rora anoiziva. Munhu ainyora bhuku musi wemaroro aitambira mari anomuziva. Asi chiri kuzondinetsa ndechekuti ari kudzoka unosungisa kuti ari kusungisa inini. 2 masamoni ake ari kuendesa kubasa kwangu kumba kwakarorera anokuziva kwanatezvara vake. Saka nyaya dzake dzinenge dzekutsvaga kuti pandokwanisa kuwana mari ndepapi nekuti anoziva mabhizinesi angu. Uyapa iwe musikana zvanzi nomapurisa edimofisa kugara. Ndagara. Sofia Mpanguri. Sambrani. Zvafamba sei? Ndakadana Cloud Gorinora 2023. Tadanana, tatanga kugara tese, 17 March 2023. Ndobva azonondiroora musi wa 16 April. Unzani? Sofia Mpanguri.
ndobva azonondorora musi wa16 April after tagarisana bva muna March semurume nemukadzi tichiita bonde mazuva ose. Taroorana kudaro. Paakanitora pekutanga akanitora izvo ndine vana vangu. Ndakatoparadza imba yangu yandairoja ndichigara nevana vangu. Ndakazogara naye takuti tamuri imwe chete. Andiroora ndopakatanga kundichinjira kuti vana vako ngavaende nababa vavo. Reason ndeyei nekuti iwe nababa vavo munotaura mese. Ini nababa vevana taitaura nhau dzekuchengeta vana. But iye aisada kuti paite communication between inini nababa vevana asikada kuti baba vevana vachengete vana vavo. Ndobva atisika kana murume wako uyu baba vevana afa vachigona kuchengeta vana mupe vana vake. Indi vana mtu vanangu vadiki because mumwe ane 5 years mumwe ane 9 years. Vanangu vadiki andingavape munhu wemurume inini mai vavo ndiripo. Plus iwe wani vana vako unongogarawo nawo ende wakandida izvo ndine vana vangu. Ndobva ati pakatongoita bongozozo mukugarisana kwedu. Hatichatowirirani ndakugara ndichingotukirwa nauye vana vangu kusvika ndakutonzwa kuti vana vari kuabuswa nemusikana wepasonzi vana vanotukwa zvinyadzi pano. Ndobva ndikanoti vanotukwa zvinyadzi musatanyoko zimusoro mwana wehure ngeendaona baba venyu. Ini ndobva ndaonoti vana vangu chavari kushungurudzirwa panapa chii. Since akandipa option yekuti unogona ndoisa nababa wavo kana kuna mai vako ndakamuka ndichiendesa vana kuna mai vangu sekutari kwanga akaita. Ndasvika kwa mai vangu ndakangonorara usiku ndichimuka kuma 5 ndakatomuka pane message pafoni yekuti chibogarira rako ikoko ndichazokutora kana ndakukuda pamwe chetezvo natete wangu chibva wandifonera wakati hanzi naJumi usadzoke ndichazokutora kana ndakukuda. Saka ndakabva ndangogara uchi sekutari rako akaita. Ndagara kudaro kwakatanga kuema message yekuti ekundithreaten ndakukuraya mari yangu iri mahara ndakakuroora but kuita basa rekugara ikoko kuna mai vako uchitadza kudzoka kumba. Ndobva ndamuta nditokanditi ndiendesa vana kuna mai vangu ndokwandakaendesa but nawo mama havasonza zvakanaka handina munhu wekusiyira vana saka ndichikwanisa kudzoka. Ndobva tambogara tichitotaura zvakanaka. Ndobva ndatombodzokera kumba mama wangu pakunga vane musikana ndobva ndambodzokera kumba. Ndadzokera kumba usiku 1 wandakadzokera ndakatoendana natete vangu vachitondiperekedza. Usiku 1 wandakadzokera ikoko aida kutondiuraya akatondisimudzira pfuti ndakazomusungisa after that. Ndobva ndabuda makusenje ndawo basa handina kudzokera kumba. Ndobva ndadzokera kumba kwamai vangu. Ndadzokera kumba kwamai vangu akabva tanga kutumira mameseji ndinawo zvakare muno mufoni. Uyatore zvinhu zvako space yangu idiki uyatore zvinhu zvako inine zvangu handichada. Pandazonzwa meseji yakubva futi kuna tete vangu achanzi Juma ati ndikuda mari yangu yandikakuroora. Apa mameseji ake ekundithreaten airamba achiintensify to the extent yekuti akatondisvikira kubasa achinoudza mabhosi angu kuti ndikuda mari yangu. Mabhosi angu akatonti ko mari yako unogona kuzobvunza pano pabasa sei enda kwawakanororera. Ndobva ndazomusungisa nenawo yemathreats yayo ndamusungisa. Now yakaenda kukoti but now yekukoti ndakailuza because ndandisina mawitness ndandisina because violence yakaitika pakati pedu yakaitikira mubedroom but ndokugara kwandakabva ndangoita kumba because iyanga nditi usadzoke namanje kumba kwabere akanditi usadzoke wanzwa here tori mukadzi mameseji achona ese nditori nawo uri kumuda here mukadzi wako 7 months musingagari nemunhu saka ndaimuda mukadzi wangu saka pa 7 months munhu asipo ndopanda kunzi kuti aita nekuti murume wake akandikuda mukadzi wangu saka meseji retena kutaura zvakawanda zvokuti musha wenyu zvese ndezvokunyepa ima meseji Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno now fed up newe tomorrow okay. Screenshot so you can push and she verenga is. Judgment ya media street. Ndoda Maria uwana. Ndoda Maria kuzoka mukadzi. Aiwa ndingareka mukadzi ndiri message akandiudza ndiri hure wakandoroza ndiri hure ndinawo message saka ndogara awakandinawo nei andokatawa ndiri hure ndifunga wakandi Bomira iwe bomira kwenye bomira. Ndio makenda. Naye. Ndivanoze. Order. Mama yakacertify ariku. Yaita ndiri bishwa
saka ndoga kuna ndindu ende vanhu vashawandana ndinovaziva shamwari dzangu zacho handiti vanhu vanokwirana andiri mascreenshot angatora andina mufoni macho ndakati yevanhu vanodana vakandichisoodita zvese ndinawo saka mai ndogara sei nemunhu akadarei zvinorwadza sei saka zvikurira kutaura zvizviri kuti mukadzi kubatanidza ndakamuroora ndichimuda handiti ndobva ndazondikuda mara ndinaye ipapo ndoba ndikaona meseji mascreenshot yevanhu 3 vairarana vaikwiranao handiti Brian na Goronga nanzi banda wandana mascreenshot ayo ndiri akandisori hazvazviri zvokuita sei zvakapera ndifunga ndinawo mascreenshot acho saka kuchi handi ataura kuti ndikaziendisa vana murume wacho ndiakapenga ndinawo handi akaita application neprotection order emurume wacho andaundiuraya aita kuti ndina application neprotection order tiverengere chirikuya chii ndinei kana kuti mari ndichauya ndisati ndawana munhu wekusiira vana nenzvimbo ndaona kuti iwe nei tatotadza kuinganza chose saka ini yangu mari haisi yakaendera kuvhotsa mahari saka ini ndichaita zvese ndichaita kuti ndirikazima yangu ndichasvikako basa kwako ndoita kuti nyaya yacho izivikanwe nemunhu wese zvakaitika yasira zvichaitika nezvose zvakakonzeresa zviri kuitika nekuti ndaona kuti kunyarana pakona yangu mari handina kupa sezvamunoita vamwe makandirova inozi pure fraud and dishonest, especially from you, the public officer, and aitarisira kuti muchanditsotsa zvakapusa kudero saka rega ndichatanga kufambira nyaya dzose kutanga nhasi kusvika tasvika kumapenalty shots oraita zvakwana aiwe mbiyangu mukadzi wakaenda kunesa vana ndobvaita mazuva asina kudzoka wakarowowerwa kuti kuenda vanatezvara kwawakabvisa mari kuti baba ndauya nyaya ndiyo imudzimai wanga akafuna chichikonzera ndikaita ka 3 years ndichienda kwanatete vacho ndaenda kuna baba ndakaenda kuna baba kuna anatete chinduda mukadzi wangu achitandisa ani maunzo aita kuti aiti asandaona kukisa vana ndopa ndaizoti ari kugara nemurume bhosi vanogara musemu hudhu nemurume wake vanogara vese kumbare nemurume wake aiwa handi unotaura nanatete anatezvara vanogara kuarlington ndogara kuwestgate saka kwanga ari handii ndaitaura nanatete ndokwandikaintroducwa from the word go kuna anatete vacho ndaenda mbakuwadzana ndokwandaenda ndova ndaicommunicate navo ndikaenda kuna baba direct saka anatete vaibva vachisa kuna ana baba chandokubvunze zenge ndichitsvaga way forward yakanaka kuti ndasvika pananatete anetete odivharira indokonya musoro tiona kuti kukanda meseji nokusimudzira munhu chakakosha zvirina ndikutenda ndega kana kuna baba dai ukaenda kuna baba usinokusimudzira munhu handitokwana baba handikuzi noti patikaroora takaratidzwa kumba kwana tete tabva kwana tete patanoratidzwa kumba kwandikabvisira pfuma kuchitungwiza ndozvatikaita kwana baba handina kumba kwandinonzira kwana baba aiwa musi mukubvunza oda mati kubasa kwavo ndokwandaiziva ndokwandaenda mapepa ega kupi saka mukuti ndiri romwe rekuenda kwandikaita kona natete ndefanoenda kona tezvara chiti hakuna chikagadzirika kwatete hapana chakafamba nauri kuti usimudze kuti dai watoenda kubasa kwatezvara handirausumudza pfutika kunyeba handi mapepa ndinawo ekuratidza kuti vaitaura zvekunyeba ndinawo evidence kaivo handivangovaitaura zvemuromo indi kutaura zvedocumentary proof and evidence izvi rava zvekukoti court of law handiti zvokuratidza zvakanyorwa najudgment munhu anoda mari yake mudzosere mari yake musati mambo mufunga mambo unzi vachitaura kuti paakafonwa nepurisa inzi vanhu vanoda mari yavo ndopa vakazotaura pavachazi uyu ngaaripota kuti zvaida kuredio handiti ndopa ari kutaura ndakaroodzwa handiti akabva anoroodzwa kuotoebhozi mezviraona kuti ainyeba tataura ukambotaura kubva kumashure ukambotaura iwe ukati iwe mukadzi akadzokera kumurume wake
Ndizo zvokadzokera muru akandoda mukadzi. Ndobatabvunza mukadzi apa mukadzi ndobata dai wada kuchokera. Ndokwaari kumurume wake ndozvakutaura. Ndobatadzoka kwauri kati. Iwo wati mukadzi akaenda kumurume. Akaenda kumurume. Uri kuda here mukadzi wako uyu? Akaenda kumurume. Aiwa mukadzi andichamunda andicheto nezvakaitika nemameseji andikaona kuti aikwirwa nevanhu vandoziva ndotamba kuti mukadzi akuchana. Aiwa andimudezi kusaka ndikuti ndikuda mari yangu. Ndaimuda ndakaramanichidzokera ndichiti mukadzi ngaadzogazo ndikuda mari yangu. Wataka kutikanganisa. Pawatikanganisa ndopokuti watanga uchiti mukadzi aenda kumucha kwavo ndobva azoenda kumurume wake. Uri kuona hauna kugara wakatiudza poindi yekuti aiwa mukadzi ini nditakaendesa saka ndongeri kubatika mukadzi ini achabda andida kuendesa murume wake akafona achiti ndobva tazonzwa mameseji manje yakanga uchisenda iwe uchitaura nemukadzi wako tayadzarire baba yekuti ndaiti andina zvakashata zvandikataura nditi murume wacho andakati ndikuda vana vangu nemukadzi uye akati nemurume takarambana asi kana achida vana vake rega ndiendesa vana vake abva aenda akabva atadzadzoka. Asi tinonzwisana here kuti kana wada mukadzi ane vana vake wada iye nevana vake ndozvandikaita kasi murume wacho akafona ichi ndikuda vana mukadzi wangu nevana vangu ndosaka akazwa kuti iwe wakabva wasitaura kuti mukadzi endesa vana ava ndozvaakataura kuti murume akatizvo kana nengiri nemukadzi uye ndiakati nomurume takarambana. Ndokuda kudzorerwa mari. Mari yangu yandikabhadhara ndakabhadhariswa mombe handiti nemombe handipachikupfukidza nerusambo ndiyandikabhadhara ndogara nemunhu 2 weeks ndozini mari yochiki. Wakagara naye 2 weeks. Makagara nguva yakareba zvakadini? Tagara 4 months. 1 month before andiroora ndokuzogara dzimwe 3 months mumashure. Asi takagara 4 months. Saka 2 weeks alright handida kuziva kuti musi wa17 musi wa17 makatarisa kalenda wangu iri musi wefriday ndomusi wandakatanga kudana nayo ndamuronzerwa neshamwari yamanzi mado anoshanda bosi wake handiti musi wa16 pandikamuroora wacho it was after 2 weeks handiti takadana musi wa17 handiti abva aigara kuwadzana okunonzi kudii kana uchitaura taura ukaderera nowana papero kana ndakanyara so ndiri kuasesa so ndiri kutarisa rispa kutaura sose maitiro uri kuita haitwi ende kutaura kuti akandakazomukonzi wana nhengi mushira kuti wagara usingani usataure mazuva ano pane zvimwe zvekuti kana makaitirana zvakaitirana ukataura matauro akuita unoratidza kuti uri kuona kuti nyaya uri kudyiwa nonyaya nematauro okuita uri kuzvipfekemura iwe wega vanhu vari kubvunza isa kubvunza bati uri kuzvipfekemura uri wani ipapo uri ipapo nyaya dzako dzese uri kuzvipfekemura uzarundika kutarisisa nezvaukutaura so zvimwe chikutoisa kuti tozvisa mumhosva sei kukoti vakakutienda kwamambo ati hadzina ndova nejurisdiction yekuita nyaya idzodzi but kwamambo kwacho uri kuzvipfekemura pakanyorwa kundichiya constitution of Zimbabwe amendment number 28 ndori nyika kai ndori utonga nyika kai yakanzi inonzi customer chi ndiro handiti ndiyo wakonzoti enda kwairi handiti ndo yawawo but understand what me I'm saying follow instruction uzvinzwa kana uchitaura nevanhu vakutaura vazive kuti mapresiding officer iva pasi pemutemo uzvinzwa kwete unokuti kutonywati nyaya yako ungori right straight but nyaya yako yakudonedza ukagara wega ipi pane zvaukutaura unofanira kuti kana uchitaura so vanhu vachitaura so unofanira kunzwa kuti vanhu vari kukomenda here wega unofanira kuti vanhu vari kukomenda kuti vari kubatsira here vada kuti uine here but uri kuchidonedza wega mwana wavo wega iwe zvakangofanana kuti nyaya yako iyi tiriona iri mumabhati ukatarisana ndakubvuma handisati hamuna kuda kutaura but ndichiri kuda kuonawo mataura kuti ari hazviitwe zvakutaura hazviitwe ende chandida kuudza ndechekuti kudhara nyapfere simuka unoziva inonzi mindura muriwo mindura muriwo neiziva ndiani mumanoziva mindura muriwa simuka mindura muriwo inoisiwa kuna tezvara kana uchinge waroora mukadzi kuti vazive kuti panapa pane nguva right iwe unoziva uchiti ii mindura muriwo
Right, mese, inodzi mindamo? Ndiro iyo ndekuti waisandodza mwana wayo nyangwe sina mwana ngedefu. Right, tanzwa mhinduro ngani? Natu. Panapa takagara panapa tigare chete. Mazvinzwa? Ndasandauda kusvika pakuta ndachiti varume ava vanga vachitaura vamboita sei? Vambotaura ndichiteerera. Munhu akakupa advice haana kupa advice yakanaka. Akakukanganisa pano paakakukanganisa panyika yaifana kupa advice inoitwa. Ndizvo zvinoitwa zvazvinoreva. But zvisina asanda kutaura imbotaura imi. Right. Tifambidzane. Ndofunga tiri kupesana zviri pamazuva ekuti mazuva okutaurwa yako mukadzi achitaurwa yako mazuva. Sandikuwira asi mukadzi wakagara naye. Iwo ndobva wada kudzorerwa 3.5. Zvinoita here kuti udzorerwe 3.5 wogara nomukadzi? Sorry, ameno mambo wamboti pamwe ndinoita my emotions ati. Ataura. Ndiri kana kuti andikwanisa kudzoserwa ndakabvisa mari iyo yakajiwa final. Rega kutaura. Pindura. Rega ndikusunungure. Mira ndoda kusunungura. Ndoda kuti utaure matauro ako. Ndinoagamuchira. Ndaziva madhola language yapaita. Taura pindura nako kachesa. Ndakupa mukana. Kugara kwamakaita mese. Ndakagara ndakadana naye 17 iri Friday munhu anditi. Atinamboita 2 weeks ndabva ndanomuru ndaenda kutorora Saturday yacho. Muzvinzwa. Ndakadana naye Friday mwana eno kwa tete wacho muswe Saturday ndichida kutorora bona ndire mari. Ndakamupa mari kuti chichengeta mari yacho baby. Bonda ndanakirwa naye. Ndinotaura chokwadi anditi. Taina musi wa 16 ndakuwa musi wa 16 ndarora mukadzi. Murume wake ndo pakatanga kufona ati mukadzi wangu. Anditi saka maira ndei. Kuwira na kupesana padikidiki. Tati iwe uda kudzorerwa 3.5 here ukagara nomukadzi. Ndati kana matina ndisabvisoro mari ino handiti haisi ndosaka ndoya ndikanyoresa saka ndondonyora ichi ndinotochajiwa zvinoenderana mambo kuti ndagara naye period yakadii. Ndikagara naye 5 years so vanova 2 ndine volume rangu. Ndikagara naye 2 weeks so ndinoka volume kamwe. Ndokuri kubvunza kuti wakaibvisa 3,500. Zvino mudzimai hauchada nokuti anosvikora. Madevho handisika. Uda kudzorerwa yese here kana kuti uchatiwa tezvara ndakabata vatooma nonyemazama wachuma shuma inosara. Ndo language. Okay, ndofunga ndiyasira kudareko kuti kubatisa kukureva. Ukalimbisana nomusikana kuti malimbisana kuzoroorana munofanana nhumbi handizvo zve mafanana nhumbi pakazoita 1 anozokanganisa chibvumirano haisi mosve tati nhumbi chete hamuna kuraramisa zvino mukadzi ukagara naye tipati kukubvunza uda kubhadhara 3.5 here iwe mukadzi ukagara naye ine kunyoresa kwanga ndakaita se 2 weeks ndakagara nayo ndiri ndoyanga ndichida saka ndakusira kudaro saka waita zvokugara nomukadzi asina basa saka ndaisa kudare ndoraku anditauya kudare ndoraku chizoora iti makagara kwai yaita manje ndokuba asabudira namo ndikati mubasa kuti yaita ndekuti ndikati pamusoro ndimubasira naye tabla kumbasira andidika nyandika ndekuti yakubanga wambuza mabasi mhindura mwiri kufunga zvapindura nyari kochimende yekuti pano list inobizwa handidika yochijengedzero hana homwe pano mafuza ndokubandana vanozviziva pano zvakadai zvirehwarehwa handidika haisi pfuma asi kuti ozobata chinonzi pfuma rusambo saka tinisisi jume pamari dzako iwo dzakabvisira funga kuti dani ndibasire handidika ndosaka akusoko vabvunza vachitimusandachitanga kuti ayese ngaizvezvena taida kuti isinobviswa toona kuti zvakabatwa kwakati pafuza dumbu mbariro chichi zvakamira sei toona kuti mari inenge yasara mamboona kuti nodzura mari yako chetida kubasira waita
kumwe kwacho kuya kupotera kwatoita kwamurani tisingazivi kuti bhos panoenda ti ndoda mari yakaita ndi otherwise ndakatoidzikisa mari iyo handiti yange yakatowanda kudai but anyway ndiri kutaura zviri parekodi zviri pa bhos list yacho ndaiva nayo kuroora kwandikaita zvese ndinazvo handiti saka zvakudaro kuti uchiona kuti ini kana pasina chandirowana ndongo ndikumiromo mafu akasetfewa pane mamwe andikai pane mamwe akasetfewa mama riri kupi rimwe racho aiwa rakasara mota naye zvakafanana zvimwe chete rondiwaya mamwe chitatu ndiverengerewo ndipo iro rimwe racho rawabata right verenga tichinzwa tanga wamboverenga ndichikabata rinenge Rora J Sofia Mpanguri 1604-2023 kana pandukuverenga zvinhu zvakabhadharwa ndiro $20 ramuromo $20 imura homwe $30 makandinzwani $20 bikiro $50 kupinda mumusha $20 chigara mapati $30 matekenyande $20 bush $30 mbalilo $20 dare $50 mapfukudza dumbu $900 isikana ngamhonga $300 rusambo $4,500 balance pakana mapanesoti pimanje pana taura ndikuvenzvakutora ndikutarisa muteso arizoti pakabviswa 1000 iri balance yevhazi 3500 1000 ira balance yevhazi 3500 balance ande pazasi riti pazasi pakadzidanga danga 7 mombe plus 1 yeumai 2 cash option each $200 each for 2 mombe balance 6 mombe kuti pakabadza mombe 2 kapa ma 200 zvipfeko zvamai umbrella zvinobviswa tidzoke padanga verenga tidzoke padanga 7 mombe plus 1 yeumai 8 vakabviswa 2 the cash is $200 each but I paid $400 $400 zvazvinoita imimi munosunga vanhu kana kuti munoita basa dzidzisai vanhu zvinoitwa nezvisingaitwa uyu zvaakataurwa kukoti inonzi customer inoitwa nemadzimambo traditional act uzvinzwisisa right mutraditional act manango muno zvinotaurwa kuya zvimwe zvisingataurwa zvazvinoita unonge usingazvizivi but unofanira kuti uzvizive wozitokuitira mangwana vabi edu vatikavakidzana navo vatinowidzana navo vanoti chaona mudzako chakuita mowa chiri kwani inini ndoda kuverenga rangu risiri pano uya achitika zvinotaurwa pana vandada kutanga kubva kwokutanga panozvizvi zvakanyorwa zvizvakapisa ndizvozvo zvinzwa pakanzi ndiro pana pa $20 haudzorerwa zvinzwa
sei ndichida kunyatsokudzidzisa ndokunyatsokudzidzisa dambudziko rino ndokuti vanhu kana vachitaura vanhu havakwanisi kudzidzisa munhu. Mutemo mazuva ano pauno kuti ukauya kutarira mama kugara nemwana womunhu handei kuno mutemo wako. Vanhu vandabvunza apa vachindipindura apa vapindura asi havana kupindura. Mambonyatsozvinzwisisa ndura ndakupindura inini pana ndabvunza nyapfeka mumwe akasunguka akapiwa bini ukasunguka uyani apa akataura kana tichiti mhindura muriwo mukaucha yechivanhu tiri kutora munhu akwegura akura manzoka akura asisabereke munzwa zvato ndatora ini munhu akura indakurawo manzo ndinozva ndinobvisa ndozobvisa mombe imwe chete uruzvinzwa zvanutaura mombe imwe chete yakuchengetana uruzvinzwa zvimwe zvese zvirevereve sezvakanyorwa zvinoita se ndobvisa but ndakubvisa ningirikine hapasina zvezvaanotsvakirai kuno manzwa nokuda kuti maeji aakaenderana nenguva yacho ipi iyoyo ndakubvisa mundira muriwo mombe ichi machete yekuda kuti ndiri kusandurana naye tichichengetana kusvika murufu manyatsodzwisa ndomhindura muriwo nokuti pandinonzwa kuda mukadzi ari kundizorodza panyama yangu asi zvese zvimwe zvinobvisa pano zvisingabviswe apa zvakanyorwa apa pano zvisingabviswe saka ndiri kuti ipapo munofanira kupanzwisa saka ndiri kuti nemutemo zvawakaita wenyika webhuku irora ndikabata vanhu dzidzai kufunda pakurarama dzidzai kufunda pakurarama kugara nomwana womunhu kuno mutemo kana ukatogara naye 2 weeks kana mwedzi miviri kana shoma zvino mutemo wazvo unonzani ndivani Claude Jumbe unobva kumusha mayaona kwashuri ndiriwa mutumbo papi kwashere ngori mwana upapisetus uri mwana wokumba kuno chaiko right ndinoda kuenda ndakudzika nelist iri verenga ndichitaura nezvavo 020 20 kanzura kubva kumusoro ndichikuenda ndinoti ndinokanzura unotikanzura ndichitaura tanga ndiro wasvika musha momunhu kuti uzikane haungozikana nemuruwo munhu unobvisa ndiro panotohwa ndiro yeambuya kungoisa mari mundiro kwaambuya kunobhadhara tinonzwisana right hande right wauya kuti utaure nesu unobvisa inonzi mvura muromo mazvinzi inobviswa izvi zvese zvirisi zviri papa izvi zvese zviri apa izvi hakusi kuroora manzo ndoda kutaura mese munyatsonzwisisa hakusi kuroora kunonzi kuroora murunzwa zvandikutaura ndosaka ndakilisi ndipe kunoona kunonzi kuteererai zvandikutaura kunonzi kuroora ndokuri apa kwakanzi rusambo 4500 balance 3500 manyatsonzwisisa ndokunonzi kuroora toenda pazasi pakanzi dheme pakanzi danga mombe 7 apa pakabviswa 2 pakasara chi 6 munzwa kana ndokunonzi kuroora zvinhu zvingani mukadzi zvinzi paipai afa mukadzi anga asina kuroora panenge pasina kubviswa rusambo panenge pasina kubviswa mombe dzinotsika izvi zvese izvi ndozvokutamba kene munatezvara kubvawa muchidya murunza zvandikutaura manzwa ichije tsuro hana homwe zvakangofanira kuti ukaenda kudhamu ukanobata hove ukaenda noenda nomakreshi kunoposha dzichida pamwe pacho vanobata hove pamwe hauite se bati manzoka pano nyaya yedu ndepekuti uye akabvisa rusambo 1000 ndokubva abvisa mombe ngani 2 that 4500 muri kuzvinzwisisa ndo zvatinonyaya nazvo kanzura zvese izvi tiende pasasa ukataura aisi 4500 yakabviswa abvisa 1400 ndozvandataura handiri pakutaura kana dzikatowanda nyaya musikana ndinotaura dzese dzese dzirimo ndinopedza akabvisa mari yaakabvisa yatingati yaakaroora uyu papepa rake rese akabvisa 1400 ndo yaakaroora shoko rake futi atidzorere ati ndauya kudare kwa Mambo manzwa zvaataura ati ndauya kudare kwa Mambo ndibatsire
1.4. 1.4. June, wazvizvisa zvinonyatsotaura. Handisida kuti ubatika ndotaura newe ndakasununguka. Ndakadzivisa izwi rangu pasi pasi, unyatsoza zvanotaura. Ndokaucha iyi. Wanza saka ndikuti mari wakabvisa kwaacheza 1400 zvimwana. Wanza pa 1400 iwe wakagara nemwana mumwe. Wanza ushira. Mairara mese iyi. 2 weeks nyangwe pari pa 2 weeks paukuzivayo wairara naye. Uchitomusandura uchimubvisa hembe. Muchibvisana hembe muchirara mese. Naye wairara naye here? Wangu for 3 months. Kana akati 3 months kana akati 2 weeks zvese ndikusvigamuchira asi ndati wairara naye here? Wangu aikuitira mukati imomo? Ya, pakaoma. Iri right pati, iri kufamba pati, zvakaita mutemo manje. Handi munoziva here kuti mazuva ano tinoti one day chairo rino mutemo waro. Saka ndikuti kana ukangotora mwana unhu kana ukatotisa mwana womunhu asi ukagara naye nhasi unofanira kubhadhara. Saka panyaya yekubhadhara mari tiri kuona kuti uyo anofanira kubhadhara mari pamari yake 1400 kuti yaangadzorerwa imari kana kuti adzorerwe. Plus munoona kuti vese vakadai so hapana paifanira kunge vakaenda kukoti. Hapaifanira kuenda kukoti vese. Bozi kukoti munoenda iko mune makushandisana masimba makuita makosta asina basa. Alright? Mbondipai nguva yekurefresha modzoka kujudgment. Mogara here mbopinda imwe nyaya mbondipai.